Mumachechi muri kumboitana seiko? Pana mufundisi veku-AFM ku-UK vanga vachitya vana vesangano zvino baba vemwana wekunyengwa vauya kuchechi kuzokonfranta mufundisi vakati wanga uchindibata musoro uchindinamatira uchindipa zvimasutu zvevara muromo handidi kana kunzwa kuti waswedera pedo nemwana wangu. Zvakare pane vamwe brother Tinashe vane mudzimai zvakare vari kuaccuswa kuti vakanyenga zvakare mwana iyeyu. Mungu yatukana Mungu ya still here mbele kwa mara ya pastor washinyenga mwana wangu ili para Mungu but here's the thing atili muombo muno mu church imba ya mali and this guy akunyenga mwana wangu futistere. Why are we here? I trusted this guy steering. Achisa mwa came to Surubanga. You trust anyone who was here Santa. This guy's even replace a mono babe. Are your father? Are your mother? Are your man? As we are Manoa, I shall change. You are going to tell me. You come here. Zvinonyadzisa zvikuru kuTikTok uko brother Tinashe ava vanze vane mbiri yekudanana nevasikana online kana physically vasingatauri madetails ekuti ivo vane mudzimai musikana akadana navo for a long time ndokuzongorealize kuti aiwa mukomana ane mudzimai wake mushure mekuisa mapictures newborn baby. Musikana angatova ready kuti atevere ku-UK achiti ari kuteera kubachura asingazivi kuti aiwa bodo mukoma vane munhu wavo. Mumachechi umu zviko zviri kuitika. Chiri kunyanyonyadzisa ndechekuti mudzimai waTinashe agere pedo nemurume wake, mudzimai wamufundisi agere zvakare nemurume wake, muchinyadziswa zvakadai. Kumachechi kuri kudyiwa vanhu. These so called pastors are syndicate nemasenior bachelor emuchechi. Unototi wawana relationship pastor voisimbisa vototi ndaona muchato because mukomana anenge achibvisa offering yakawanda unozopepuka wadyiwa obva akuramba uzoona kuti aikazve zvarinenge dhiri namufundisi. Tuvafundisi twenzara kuita basa rekunyenga vana vedu kumacheches uku. Zvinhu zvakadai hazvifaniri kuitika pachechi, asi tiri kufara kuti zvakashata zvitaurwe pajekerere nekuti zvakanaka zvinongotaurwa pajekerere ingawani. Big up father, makatouya nemuswe wemvuu dei makatouya makausenga makabvura madhara anotungamidza Mwari pamabasa awe erima. Dai vainyepa baba avo vakadii kuzviramba madhara avo. Ipapo unenge uchimanikidza vana kuenda kuchechi uchiti vafambe mugwara. Apo mwana achiramba pamwe pacho uchitorova mwana izvo mwana ari kutya abuse kukereke. This man is more than 1000% correct. Mazuvano mabhawa akutoita nani than kumakereke. Vanhu vanohwandira vachitadza zvavo, especially ma-leaders. Havana kupiwa share ye-offering. Mainyararirei mwana achinyengwa nema-elders zvamaiziva. Zvinokonzerwa nevanhu vasisabvise chegumi kuti vafundisi vadye. Honai manje akudya mwana. So ndo masentiments emanetizens vachiseka zvavo kuti nyaya dzakadai dzinonyadzisa kuitika mumachechi. Unenge watoti aiwa ndawana a beautiful community yangu yemaZimbabweans tokudza vana pamwe chete tichinamata pamwe chete munyika yavatorwa. Wozoona kuti aiwa pane umwe ane nzara unogara nemudzimai mumba asi uchiri kuda kuita zvechibhishu zvakare nevana vesangano. Chii chakadaro chinenge ngozi.